Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Kwazisai makadini kumativi mana enyika nasika ngati mbotanga ine kumhoresa vari ku UK tozonanga nepa South Africa tichidzoka mbichana Zambia, Botswana, aiwa taisa zvanza kuMozambique tozamu kutiona tadzoka zvakare kuMhondoro kwa Madziva. Salibonani muli yeZimbabwe asiyalibingelela siyalamukela njalo kuhlelo lethu namhlanje amalanga eqhubeka ke wona esiya phambili. Namhlanje ke siphendukile njalo sikhonapha eMhondoro eMadziva. Nthemba ke selisijayela lalaba abahlala eMadziva sebesazi ukuthi hayi iDrewmas Media isifikile isikhona endaweni. Tashika. Ndofunga nyaya yamuri kuiziva. Nyaya iri mudariro makuiziva. Sekuvimbisa kwatakaita kuti tiri kudzoka sekuru Gusvi avachisipo enter sekuru Kasanje. Nhasi ndo vatinawo timboona kuti vanosvitsana nemhuri kwaMadziva papi. Usekuru Gusvi akaseko kulelu hlelo. Sesingenisa ke uSekuru KASANJE umwe esibuyela namhlanje lapha eMadziva njengokuthembisa kwethu akuhlelo lethu oludlulileyo sathembisa ke ukubana hayi siyaphenduka eMadziva asikaqedile emuli. Namhlanje ke sebe silo Sekuru KASANJE sibona ke ukuthi yena uzawubamba njani umsebenzi anjalo uzachiya imuli yekoMadziva isihlanjuliwe yini kumbe uzachiya sokuyinxaba ngcoza asazi khonapho. Ndichikura kaMandlovu Shumba. Taimba kamwe kambo so. Hanzi tsuro hande kun'anga tona nonosara vagudo vakanosara tona. Ndaikaziva ndatopfumira Shumba. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadiwa nashe kutama. Asenguva dzese muri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi.
Ndamona vana vamadziva havana kukwana. Hanzi ndaona vana vekwaMadziva havana kukwana. Vose vari kupi. Hanzi vamwe vacho vari kupi. Zayamba nchito bana nguva uye vataure ati zvivanyeperani. Hanzi tikatanga basa vamwe vasati wauya tikasvikira wakasvika tapakati vanenge vakuti tiri kunyika. Adikuya satu zebe mirira. Ko anonzi atwewo kwaMadziva ari kuti. Ko Gilbert ari kuti. Aluisa ari kuti. Mutandwa ari kuti. Mutandwa afonirwa ari kuti. Ngawasvike titange basa. Kuti chimbo echimumudzi umu inesa. Hanzi mune tsvimbo iri mumusha munomu yakasiyiwa yenhaka iri kunetsa. Ndo mumwe muroi futi wekutanga tisati tabatana newamunofungira. Iri kupi uye? Iri kuda manje fika. Amaimi munotoziva nezvayo tsvimbo iyo. Inyepa here hamuna kumboinzwa? Yakaturikwa. Inonzi yenhaka. Ngaiende inotorwa iuye. Sekuru wari kuida. Usiku bonso yanetesa maningi. Uyai uko kwaMadziva. Wose wekwaMadziva ngauye uku. Anonzi wekwaMadziva ngauye mudarere uku. Musaende kumapeto, musaende kuseri kwewe Drewmas. Uyai uku. Tikuuya nekuti pazvatanga tasataziya kuti matanga tichangosvika. Saka tati uyai uku. Ndizvozvo. Ndona vana vamadziva vambiri badi. Kumbira mubviso heti. Varume wese mutivhisiro heti. Ari kuenda kuitora Diana. Gadzoke hangoende kunotora. Bafati dzoka. Uye tinomuudza zvekuita isusu asati aenda ikoko. Yakuno chimhanya iyo. Dzoka usimbiswe zva.
kwa Madziva. Isu hatikuzive mutiziva. Uroyi wenyu ndewe kwenyu. Kana ukawo muroyi kwa Madziva, auroye inini kwa Mudetu, auroye Sekuru Kasanje. Mukuzvinzwa. Mambo paakauya akataura akati, muri kuda kushandirwa here. Akasingabvunzisi. Aibvunzani? Zvatinenge takudze kwa Madziva kuti uya uite. Unoita ndokubvuma kwa makaita pamberi pani. Tomirira mambo here wasvike kana kuti toita toende. Saka kana muchiti tifambe netime wese kwa Madziva ngava uye kuno. Sabhuku ndokuvira mubvisori. Razi Sabhuku muri munhu mukuru yanogariyo pamugari kune vanhu. Sabhuku masvikira dare ravo. Kunonoka kwenyu kunonoka wese kwa Madziva. Pamusana pekuba kwangu ine ugwiri wekutoti mwana wangu akatema zvifuwo zvevanhu. Zvino mhiko dzandakapiwa nen'anga iyoyo usambotanga wadai mishonga yangu ikadarika. Zvichireva kuti mune mishonga. Handina mishonga asi kutoti mwana ari kutorapa. Kutenderera kwamuri kuita hakunei neurwere hwekumba kwenyu. Muri kuzvinzwa vana baba vata chimbo vonso vakare apo. Regai timbotaura. Baba Taitipei mukana nekuti kana muda kuti senze tese tinotaurirana kuti tsanangudzo yetsvimbo yakabatwa isitasvika hatisi kuziva kuti taapapi. Saka ndokatiudza patare vakare apo vatenderere chimbo vakare vonso apo. Sekuru vari kutaura kuti tendererai chimbo muende mutogara pasi apo. Aiwa imi munotiudza kuti taapapi. Kana muchiti mimi tukudzei kuti taapapi muri kutaura kuti kudii taapa program baba. Aba wauya kutonga mauya kunohwa nesu here kana kuti mauya kuguma matare edu. Endai pamatare edu baba. Muri kuzvinzwa? Endai pamatare edu. Kutendera tsvimbo. Endai mundotenderera tsvimbo. Kutendere kangani? Baba, andikuvhunza. Mimi mirai baba. Handishada kutaura nemi. Endai kunze. Mazvinzwa? Endai kunze. Takona ini nemi hatisi kuwirirana mudare redu. Hatisi kuda noise. Tokumbira hedu mushinogara uko. Zvisinei. Nekuti hamusi kuda. Endai baba mundogara. Sabhuku wataura zvakanaka. Ini ndakanzi handiite nemhiko yangu. Handiti kubva wanyara. Ini ndamira kuti nditenderere. Aiwa. Ndinotenderera kangani? Ajose busu. Ajose busu. Ai butsu ndinobvisa. Asi chindiudzai kuti ndinotenderera kangani? Sai mabusu. Tendererai tichakudzai kuti kakwana. Musamhanye. Aiwa kandikutenderera. Nai baba. Nai baba. Ende baba munozvitemba handiti? Ai ndikutenderera. Ndati ende munozvitemba handiti? Makasimba. Pamba pangu. Pamba pangu ndozvitemba. Munozvitemba. Kakwana. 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 Tikukumbira kuti padare rose richaitwa kusvika ripere. Hatichataura nini. Mukunzwa baba? Maita basa. Ndatenga. Zvakwana. Zvakwana baba. Endai mundoka. Sabhuku watiwa nemhiko dzawo. Hatingapikise mhiko dzawo. Nekuti mumwe nemumwe ane chiwanhu chake painai Sabhuku. Hapana sikaziziye mwana wangu ari kurwara ari kupenga. Baba uyu asimuke atenderere. Uyu baba asimuke atenderere chii. Simukai baba mutenderere. Imimi simukai zvekare. Muri kunzwa simukai mutenderere. Vaizvi. Zvakwana garai nepasi. Umumusha simuziva basa yaichimbo. Hanzi chimbo yakasirwa imumusha iyi. Kuno waigara nayo.
makapiwa muchinzi ndei sekuru wane muono wavari kuita patsvimbo iyi makasiyirwa iri yenhaka yemumusha asi tsvimbo iyi tiri kuona isina kuchena kuna sekuru vari kunzi makaipiwa muchiti igodii afunsa vana vamaziva vese muri kubvunzwa wekwamadziva tsvimbo iyi yakapuhwa mwana wangu anonzi Tonderai kumba uku ndobva hanzi ndiye sekuru akapuhwa chiziya rimetaiti ndemuzukuru akapuhwa chiziya pavana rotikuudza muchidaro kavana sekuru sara pavana kusara pavana vechi sekuru vari kuti haina kuchena tsvimbo iyi Sabhuku muneizivawo here tsvimbo iyi ndimi baba wemumusha baba tsvimbo iyi ndakangonzwa mukoma wangu zvandakanzwa tsvimbo iyi inonzi yanga iri yakapiwa mwana zvino apiwa mwana handina kuziva kuti zvakarevei asi ndakazobve patazenda kunyange kuharare yakanonzi tsvimbo iyi munotonoirasa kwanzi kumazuva hamene kuti hamuna kuzvinzwa here hamuna kuzvinzwa here po saka sekuru vari kuti tsvimbo haina kuchena makatofamba mukatoenda mukatodzwa kunzi irasei haina kuchena mumusha tsvimbo ipi kune munhu aiva netsvimbo iyoyi paakaigadzira pekutanga ine mhiko dzaakaisa ine masimba ainawo muri kunzwa here amusingakwanise kuteedzera ani imi nekuaita sezvaakaita makangotambidzwa kudzikara pechimusha tsvimbo iyi yachikara muimba mwani mumba mayenga ichigara ndemani pamba pake tenga atopona ndemuzukuru anogara pano kubva kwaakazongoita pamba kuona muridzi wetsvimbo sekuru ari kunziye pamba paakanzi agare paakaisa iye muridzi wacho haatori kuti akabva atata achienda vasi yatsvimbo iyo haichisina muridzi yakapita ine dambudziko ari kuichengeta ndiani ingogara iri mumba imomo yakasiya hanzi haisi kuchengetwa yakangotiripo mumba imomo unoprofita baba nditi namuna paching'anga umozi uji na vakazi vatatu ari kupi uji ng'anga uji na vakazi vatatu muno mueria hanzi munomu mune ng'anga ine vakadzi vatatu mueria munomu iri kupi ari umamazive matambudziko iji apa pamuzi arimo navantu vasangana navo vachita matambudziko pamuzi hanzi munhu iye ataurwa nezvayo mumatambudziko ari kuitika mudzidza menyu nyange vari vatorwa asi vari involved mupi munomu vane chekuita munhu nakumba kwavo navo kuti chii nekumba kwake yefuti munhu wacho yekutone tsvimbo yake imona vanhu vana ropa yavambuzi hanzi vanonwa neropa rembuzi koko kumudzimu wake waanobatwa nawo kana achipa chiwani chake si ropa yavambuzi ni ropa yavanhu hanzi haisi ropa rebvudzi rinenge inomukutapa hanzi ndinozvidza Sabhuku sekuru vari kukumbira umwana wenyu anonzi chii vari kukumbira nemoyo wese Sabhuku pasina kupopotana pasina kugara handizvova Sabhuku hapana kupopota murudo tichitobva pano toda kuti uye kudya sadza kungoti awa ndiwo akakanganisa dai wakatotisvitsa takagarira umba kwedu ndo zvandivoti vana vangu vanendiitira zvandisingaziva muzongoereka ungonditi sekuru ngavanzai zvino vakomana munoziva kuti zvakaoma izvi isu Sabhuku handisi kusara kana kusara imimiwe kwamadziva mukati wenga fesi hatina kana basa levi kana mukati wenga hatina kana basa levi ende hatina kana rudzi kumbira apa kama pajimudhara agibeti ekale pakati apa Gilbert ndiani
Hapo sei. Anzi Cubate ari kukumbirwa kuti awe pano. Ndikutoya kumfonera kwake. Pamba pake pajimuti imozi wakwa kubika mufensi. Anzi pamba pake pane muti 1 uri mufensi. Mufensi muminga babika ko biminga. Uyo mudara wadziva byamene bidi pamuti pake apa. Anzi ndikumuda pano nditaure naye zviri kumaererano nekumba kwake zvandiri kuona. Kumba kwake ni kurefu hivi. Anzi kumba kwake kurefu hivi. Hapa hapana wambururu wake. Wambururu wake awandiswa wakutora foni. Sawa disazi wati nasi paji matari hapa. Anzi haana kuziva nasi kuti pane matari. Ane kwanga ashezi. Ora ngara dia tishike pane zangu titaone. Uya badani kwa kwanga ashezi. Ni mira. Ini. Ikarani pasi. Anzi garai pasi. Kana. Kama nitaura bya kunyepa utaure ati sekuru wanyepa. Chokwa. Kama nataura chokwa. Noti kupitisa utaure ati iyi chokwa. Murukunzo. Anzi zvamunenge muzuma musingazive zvamanyepesa musavhuru. Sandinoziva ndizokuzuma zvandisingazienda ndo zvavari kutaura. Dara ni kuchengeta mabasa yako. Anzi mune zvamakabata zvekuchengeta mabasa enyu. Kuchengeta musha wenyu. Nikuona kwete. Anzi kwete. Waramba. Ini taura. Siku taurati unara ya mungu. Anisate kutona na roho. Naona bintu unabata bya kutaurati basa yako itange kwenda kumbele. Na bana bako na binangu byatanga kuvutisa kujina kiko koka bintu byabana. Wari kutaura kuti iwo sekuru pandiri kuti makabata mune zvamakaita imimi baba penyu handisi kuti makauraya munhu asi makazvitorera baba penyu kuti zvichengete mhuri yenyu. Atina andi upenyu hwangu hwese anabvira ndamboenda kun'anga kana unotora mushonga andisati. Upenyu hwangu hwese ndiri kwana mai mushonga wanakapedzera kupuwa wokurapwa pamwe nhova ndichiri kwana mai. Inini paupenyu anabvira bata mushonga. Upenyu hwangu hwese. Wandakaisa ini hapana. Wakakuisira vantu. Ziripo. Aiwa inini ndiri muridzi womusha. Handina mushonga wandakaisa inini chiti ndinoda kuita something pamba. Kwete. Kwanisa kupitisana wewe na mimi tukingane tupasane matezi. Ni kama nataurati yamene ninakuona wewe wataurati hauna nani atukisane wewe na mimi. Kwanza sisi ndimenichite basa yangu yamene bizatiti wewe ukazoke kunichaka. Kana muchitozvikuona zvokuti isiri kupikisana kuti handinaka imi kana muchizvikuona kuti mupinge kuti zvinetse zvigopurufa zviri right. Mire tu mvura kuti mukapopoma mumaoko munobvuma kwa aiwa mvura kandi handingiri kine mvura inenge yayei inini ndiri kuti makachena inini baba bangu yenzwai makachena hamuna chamini handina chandakabata hapana mushonga unobata pasina chironda handiti hakuna mushonga unobata pasina chironda kubata mvura yei sitiri kuprofitana imuri kundiudza ndiri kuti baba pangu anabvira ambobata mushonga upenyu hwangu hwese saka ni zvemvura iyenyu handigeze nemhaka yekuti inini handisana kubata mushonga wangu mushonga upenyu hwangu hwese. Ndime sina kutaura kuti ugeze niguda ubate vakubike kumvura mumaoko. Aiwa izvezvo ini izvozvo ina handite zvandinoita ndozvandikuudza kuti ini ndakachena upenyu hwangu hwese anabvira ambochera mushonga ende mushonga handitouziva. Chokwadi sekuru vari kuti baba sadzokera apa ekare anzi uyai mugare kuno chiregedzai kudzokera nechapa
ikara baba mibvunzo yenyu atikuvhunza rogara pasiripo baba makachenjeresa stereki is very clever andikugara ah makachenjera afisa vana vamusha uyu baba ibina mutaurira nekunyepa chokwadi apa kana makundimanikidza anikumanikidza sandimanikidze anikumanikidze andimanikidzwa ndabata mushonga ini upenyu hwangu hwese ndisina ndabata mushonga andimanikidzwa waunzana wewe wataura auna funso vana vamusha nataura ai machera mvura mugomo nobata mvura yezvinoitaona iri ini yangu ya mishonga kama ujeochena hapana zvekuchitikire kuti kama ujewakaipa zaona aiwa ndipinde ipapo ko kana makachena mukurambire kubata kuiswa mvura musei chete kasi dai zvatopera kutara munoona nharo dzenyu babaka dzinoita kuti vanhu ava vanoona pane zvinobata zvinhu zvikorisiwa yachamakabata titi chete inogezwa chete maoko chete kwese kwese karani pamene apo aiwa atimukandite sondo rakagara ndichagara akibeti nataura imutabuya asi nyaya yake ndiombe sekuru takati pana mambo asina achakabata hana inini handina chanakabata musanimanikidze kana kutaura musanimanikidze upenyu hwangu hwese kupana Jehovha ari kudenga handina bvira ndabata mushonga ini upenyu hwese kana ndakapuwa mushonga ndakapuwa ndiri mudiki namai vangu wokurapa nhova mudhara mushonga ujinayo tuzaonana wewe na mimi wewe hauna mushonga wataura hauna mushonga handina ndime nakuona ujina mushonga tuzaonana haiwa kana mune mhiko zamunetaitai makasununguka na mushonga apa tuimirira uyo agibeti unozivana kana kumbowaona tuzivane kuonana takaonana tingaonane manje pamundirogo nakufunsa ati kuzivana tuzivane kuonana takaonana kupiwa ndofamba dzinenge dzakasiyana pamwe zvoita kwani usiku vantu vanosikana zvese zvakawanda uziakuona unokoti ndinauya kumba kwako hanzi ndini ndakauya kumba kwenyu dheri musuya ndinoziva makaya mutu matambudziko ijina mwana wako chipo wiziwe here oro si wiziwe dambudziko rina chipo kuti ndizive kuti dambudziko rina chipo ndiripi handiziva awiziwe chipo ni musikana ni mukomana chipo musikana ni musikana ni muguda awiya ari kumi ajukui mudara siguda kutaura novi vyakawanda uji mudara wamusha si uziva mishonga yako uziva mishonga yako udinayo here yakukuchengeta mu bintu vyako mishonga yangu yataichengeta nayo yataipiwa nana baba yakapera kudhara mumusha muno mamuti kuti n'anga yakauya kunzipisiwai n'anga yakauya kunzipisai ndakasara ndangoti we hapana asingazviziva avana vadika vachingouya ndini nepoto dzekumiriwa pfuko dzakauya kumba kwangu dzakapiswa zvisini zvokumiriwa vakatokomborera ndakaanosisana mumapurisa kwanzi iko pfuko ndiyangu pakanzi rokumiri ndiyedu yekuru ndoupenyu hwandinahwo kungonenedzera kundimuroti ndive nafunsa ti mishonga wakabata ujinayo here oro auna nayo wapa kubudisa yese unasa apa wasara auna chini andina chini empty ye empty ukwanisa kuitupasa simba tukafike pamba papo ndiwe wataura
ujiempty. Inoshi. Inoshi. Niguda chipo auya. Mudara uzibati wapwa kulaya abantu. Magi uzibati wapwa kulaya abantu ere. Ini kulaya abantu. Mishonga yako. Ingazi na mshonga unouraya munhu. Ndino muurayira ti iye zvino ndakafirwa nemwana. Ndonzi ndindauraya kumhiri kweta mhepo yauya yezvidhina iyi yokoromora yorova mwana ofa kunzi ndini. Ndime nakufunsa ati uzibati udina mishonga wapwa kulaya abantu bugumi bwako. Unani mshonga wacho? Naweyo. Ndina mshonga kana empty. Apa auna. Empty. Kana uchingo wacho ndatokandirwa. Fanike zvekubasa kwakaya iona vatikandira vanhu kuti azozana to zvinogona kuita. Tapakuda apa twaenda kumba kwako naenda kuchosa iyo mishonga utaura kuti ndime naenda nabo nasoira pamba pagwere. Kumba muna kana mushonga kana empty. Nemushonga omusana chete wandotorochera kudondokumbera ndozvitera. Iyo tuzaenda kubata ni iyo ina yakuchitira vantu pamba pagwere. Hanzi patishaenda iko kuti kuona mushonga iriko ndekisirwa nevanhu ere. Iri mumba mangu. Iri mumba mangu iri mushonga. Kana kuti mbegi mandinoendikisira mushonga ndo mairi. Izaenda kuzivika kama ni mumba mwako kama ni paplot pako izazivika. Ndakangowana mushonga uri kokoko andibvume. Nepamjana pokuti takabvako kubasa kwachena ikoko kutiti unonokandirwa. Wanzonziona ngai pako wotora wanzonzi mushonga wacho ndouyu. Ndakazviona zvese ikoko kubaba. Mumwe anosvikochera pachoto podzipobuda chinhu. Ndichake mashiripi ina handina emuti makadzi apa utaura ti ni changu kya mimi nauya olo ni kya vana vamusha vaenda kukusoera. Hanzi unenge uchitisa kandi changu inini chandinenge ndakuisira pamba. Aiyo ndinongotaura kuti chete kana muchinge makachitora sekutora kwamuri kutaura iko ndobva ndataura kuti handizvizivi kana chekupai handina ndinongoemu Mudara udina mishonga na wapo kulaya vantu vakawanda wangu wepo mudara wangu kana kuita mudara changamiro wangu ndiriani mukutaura kuti kulete pano ndakatorerwa ng'anga ikauya kumbau ikandibatisa huku kwakati pakanzi iti kana ndiri muroyi huku ngaife ndokubva huku yafa andimoni ndatorerwa nemwana wokumhiri asi mhepo yaonekwa nemunhu wese mapepa vanawo ekuti pamuzvezve seni maikoro Harare zvotorwa zvonzi inyanga yangu. Varume tichionawo zvimwe zvinhu zvine ngozi zvimwe zvisina zvisingazi kutyizisirana atidi kutyizisirana I am old one ndakura manyatsoni kukura kwako si wikuziva ivyo bikuchengeta uijichengeta nani ndibate mushonga unonouraya mhuri yangu kuti ndigowane iye zvimwe ndakafira wapezesa muri yako yense webo mudara webo aiwa makuwa vanotwa makuwa amuri kunitaurira pa vana vako vonse varipo vakafa kandi andikutaura kuti vakafa wakevarara ni yani musuya maiwe pamirapo pandakataura kuna chiti kuti ini ndakutonomang'ara ndakatonomang'ara ndichiti ndanangwa uroyi andi munono makanangwa nanga ko huku kai yandabatiswa kana ng'anga makanangwa neng'anga ko kana ng'anga ichinge akati zvakati vanhu vakabva vati ndizvozvo tokwanika akapera vamwe votaura kuti vanzi vanoenda vapo kuvata wozotiti isu tinoziva kuti mutemo unoti kana muri mumusha fanike adaika ndini ndasara mumusha muno wani munotorwa vana tounganidzana toti hatinotsvaga ng'anga toenda tese kwete zvevava vanoti votsvaga ng'anga yavo ini ndongosvikonzi ndiyei aiwa kana chekukupaina handina kana ndichifa ndinongofa one time kwete two times akafona kuti tiuye kuno kuti tinobatsira panapa vari handite nikuta baba changamire wangu kunyange makataura zvinengei kunyange zvinengei vakoma vangu muno vese vakapera vese ini hazvichambondinetsi
kufa konyango sita kudi kana chandiro kupa chakada ndakakupa chakada budi muri munhu wangu isusu ati tombodinacha kana sendi kana huku kunyange mushonga ichuya ngaindiuraye ndise ndisara 1 andisina basa ndakatosaina kudhara Sabu atina kana chatiri kutomboda isi ndoda kuti ndigaenda kutaura padimiri tine mari dzedu kana kuti kukutizira andidi ini muri nganga dzedu dzinotomboroka ndisika kwete kuzoti kwazi nditapedza musha uno ndakapedza makoma angu wesa sangabi atina tozverekerana Sabu uyu ni yani wako muzukuru wangu muzukuru wako ndonouraya mwana wake kufa kunafa mwana wake Sabuka wikuzivere ndakanga tiripo ka nitaura kwikuziva kwa kuraya kumishonga awikuzivere kuraya kumishonga kwemunhu ndakubata mshonga unobaya munhu kana nyanga yacho nodobaya munhu atakutikazira unoziva kurapa mushonga womusangi kurwara kwake uku awikuzivere mudani euda andizvizive vanga avatitaurire kuti mwana ari kurwara ini ndinogara uko ivo vanogara uko panoti atora edzi yake inosvika akarwara kana kanzi ropa rapera kunonzi ari kupedza chikwambo changu zvinodii handizvizive so apainengamutauri zvakakutaura muzvibati pakauya manokuvanogona kuti kwadzi kuritsa chakatiyeka munhu wangu handikuritse akazvimirira kunyange mutipachinzi pane mhiko inoti inobaya I'm telling you ndoti ngandife nekuti ini ndindapedza amufe kase aiwa vana baba vangu ini ndinokuda kufa chete saini yangu ngandife chete imirira kutaura kwete kuti ndinofa imirira kutaura naunzwa miko yako nakupinga kwako wanzisi nikuda chikwangu anouya ndikokutaurirai zvamune maono ndiri pano haina kuenda kupa komunhu haafambe haadii asi unongodzwa kwabamati ndii ndakaita dai mutinyazotaura poindi yaichaidzi munotaura kuti Madziva uri kutaura chokwadi musha muno ndapisirwa zvinhu ndapisirwa kubvira ndichine bvudzi bemanhasi rachena ndinongopisirwa chete mutemo rudzivo n'anga yeuyo nditukadzibata huku inofa yabva yafa ndakataura chipi ndichipedza apa ndiri kunomangara ndakatopedza nazvo ndamirira kuti makapedza madzanga mirangu uyo n'anga nauyo anakubata bulo here upi ndo zvandikukuudzaika kuti akanditibata huku ndakati waita feki ndekuti ndinozviziva ndakanga ndiri kuchitika mutandaini maitombozviitawo zvefeki izvo indeve ndiri matare chete iwo kana gurupu yachona inonobata inonoita feki manje ndiye nchizviona kuti vari kuita feki agibeti asati kufika apa mudara zoka mukare ako nimirira mwana nikuda agibeti munotendera kupiwa ndanoti kumufunza kuti atende halo mwabate achose foni dara nikuona ndi mutrupu ya vantu nikufunsani yakukamba so mishonga yako kujinai uneibatira business yase ini nana mshonga wani hauna mshonga na mshonga chokwadi mdara hauna mshonga andina mshonga dara nemuona mukwana vantu olo 7 umumumushawu uji mukintu kimozi
uyu mudara kuchosa busabuku kuchosa mudara wako amuna nanji bushamwari uyu mudara anzawa ndiani baba wangu nataura kuchose baba uchose busabu akuna bushamwari ujinanji uyu baba anzi bushamwari wa mina wana baba ndivi baba wangu yakutibereka kandoga kutashamwari na baba akuna bushamwari bwa majiki bushamwari bwa mishonga ndio ubunitaura kana uri ushamwari wemushonga ne baba akana muzi wanondipa hakuna ava ivo varipo bvunzai mira tunyasodudza mutauro kuti wakatiwa mushonga wakati nevavava handina mushonga wakabvundipa kana mutaura ti wakapewa mishonga nawe nataura bushamwari bumajiki muri nayo aumuzive here anzi handina kuti makanipiwa mushonga nababa wakauya vachitora vachikutambidza mishonga asi wari kutaura panyaya yemishonga inoshandiswa nababa yavaunzwa muri kuzvinzwa sabhuku yamanga muchinzira nayo iyi ava mwana wenyu hanzi aika connection handina kana vanonga vakapiwa mishonga inayo baba ndime vaniuza apa mudara ujimuroi na kuraya muntu webo wapwa kuraya na nyama ya muntu wapwa kujika hanzi mhepo yavari kuona iri pamuri mimi nemishonga yavari kuona inoshandiswa iye muri kuonekwa kunzi mutori mushai vakataura amino kana vachiziva varume kuti ndikutaure handichasvipani wewe nyarara baba kana vachifikiro vatinozva handizivewo ndiye dangwera nguma dangwera nguma kwasara muntu wani nataura ajibeti apa mwebo watatu wapikisa akuna muntu wataura ti adina mshoko achauya kazi wanzisisa kwasara mudara wa wakazi watatu ng'anga vanyuza ng'anga na chimo kiri vanga vachifonerwa zvo andana vakazi watatu imboridzai ngoma imboridzai ngoma
basa mudzimba munenge muchida kuti muite sei muite vari kuti iwo pachikamu chavataura izvi wambomirira papi ipapo modzokera zvino kudzimba kunewe pamadziva asi tsvimbo yevati havasukudzosera vachasukudzosera chichambosara vamemi vataura ndomune naziva tupedzerana navo sekuru vatiwo vane zvavakuitawo munhu anozorora handiti vane chikamu chavakuitawo chavachazorora vachiitawo saka vari kuti kutaura kwavo vanenge vaine muono wavo muri kunzwa vane muono wavo vane chikonzero chezvavazvitaurira hatikwanisi kupikisa kana kuvati itai so sekutaura kwatamboita kamuri yezimbabwe kuti mamadziva makaoma naizvozvo chirongwa chatakupai muzuva ranhasi ndofunga maona vese vanga vachinzi iwe une chakati iwe une chakati vachiramba zvichireva izvo kuti hapana muroyi abatiwa nekuti kana munhu ati handizvizive anenge asingazvizive handiti naye Mandlovu liqiniso Shumba njengokubona kwenu balaleli emakhaya uhlelo kade siliphathele lona umsebenzi ubanjiwe wonke umuntu ade ethiwa ule mithi yakhe ulobuthakathi ebephika ngakho ke nxa umuntu esephikile akuyenzi ukubana sibe sitholakala kumbe osekuru bese betholakala sebemgcona ubuthakathi yena ebuyala ubuthakathi bakhona ngakho ke okwanamhlanje nje kuphela akula umthakathi obanjiwe koMadziva kodwa ke ngokubona kwethu imuli yakoMadziva inzima saka naizvozvo zvandingade kukuzivisai tabvunzawo kunana sekuru kuti ko kana zvadaiso zvikurevei vari kuti ivo nemamiro akaita zvinhu vakabata-bata vacho vane urongwa hwavo hwauya vainawo kuti hazvimbofa vakabvuma naizvozvo ivo vakuchiratidza simba ravo vana sekuru kuti ivo avava vachiuya vega kwavari kuzoti sori ndakatadza kunzima balaleli emakhaya njengokubona kwenu osekuru bathe bona thina njenge-Drewmas Media sibuzile phela sesibona ukuthi sizwisise lani lizwisise ukuthi kuhamba njani asibuzile phela sifuna ukuzwisisa ukuthi indaba yangikhona isiphetha khonapha nje kumbe kukhona okuzayenzakala okuzalandela osekuru bathi hayi abathakathi beMadziva khanya bebehlelile abahlela ukuthi vele namhlanje asivumi bengaze bethini siyaphika sithi ngakho ke osekuru balokwenza bona abazakwenza ukuthi laba babanjiweyo bebuye bodwa bezokhuluma bezovuma ubuthakathi babo naizvozvo tabvunzawo ka-time frame kuti isusu hatidi kuzojambwa nezviitiko saka ivo vati 2 days dzakawandisa muchaona tabata nhare tichikuudzai kuti manyai kuno sibuzile ukuthi sibekwazi ukuthi sibuye nini nje liyakwazi ukuthi Drewmas Media ithanda indaba ngakho ke vele sebe singafuni ukuthi kusikhuthe sifuna ukuthi nxa kusenzakala sibe sikhona endaweni ngakho ke sibuzile ama dates ukuthi kuyahamba njani kuyayenzwa nini osekuru bathe bona hayi ukuthi besitshela ama dates ukunzima okwakathesi kodwa ke babona i2 days zingadluli umsebenzi ungaqhubekelanga phambili mangwana zvakare tichange tichikuunzirai nhau iri kuitika kuNorton ndofunga vakaona chirongwa ichocho chemunhu akashaika muna 1992 mhepo ikabata kuti uyai muzonditora pandakapondwa ndo pandiri vakaenda ipapo achingoratidza chete kuti mapfupa aya ababa ndopavakaponderwa iye achibva adonha ndokufawo zvichireva kuti pari kuvigwa mitumbi miviri naizvozvo zvikafamba zvakanaka kuda ndimangwana saka tichange tichikupai
update yekunoto nekuti zviri kufamba sei. Hlalani ngelile Drewmas Media ngoba kusasa nxa singaphumelela sabe silinikeza ke i-update endaba eyayenzakala enotoni. Abanengi benu Nthemba liyayazi la ibona eyomntwana owahlalwa ngumoya ukuthi ekhuluma ukuthi amathambo akakhulu wakhe angaphi. Ngakho ke kwatshintshwa uhlelo lwangikhona umoya lwana wasufakwa ke emuntwini omdala, kodwa ke ngemva kokubana esekhulumile ukuthi amathambo alaphana yena wasesifa, okusho ukuthi nxa bengcwaba sebengcwaba ke izidumbu ezimbili okuyindaba ebuhlungu kakhulu. Ngakho ke kusasa nxa siphumelelile sabe sililethela indaba yangikhona lingasuki ku Drewmas Media. Uyezveka ipophano katine nawo yakataurwa paya na chief nhasi yataurwaona nasekuru ava mwanasikana anonzi Chipo anenge asina kuzouya padanwa. Naizvozvo kana tazosanganawo naye zvakare tichakunzirai chirongwa ichocho kuti tikuudzei kuti zvakanyatsa kumira sei. Nthemba vanengi benu ligcwele lembuzo, kodwa ke sizabe siselelisa ukubana sibe siphendula yonke imibuzo elilayo. uChipo Nthemba vanengi benu lifuna ukuzwisisa ukuthi uChipo lo seke wakhulunywa inkosi, uChipo lo lokhe khulunywa kuhamba njani. Anxa singafinyelela kikho sibambe indaba yangikhona sabe sililethela njalo. Ndo chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi, asi senguva dzese musakanganwe kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tadiwa na Shekutama. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Lisali.